zvinovava, zvinotapira, zvinodhaka, zvese zvinonaka takatenga. Ndobva ndapinda mukembo kwakuenda kumba kwake mwaigara. Iye getiwe varusape, anyime getiwe varusape, iye getiwe varusape. Tichisvika mumba muya ndakanyasoona kuti anogara ega munhu. Saka unozwa imba usingabhadhari rendinga unongochichika kunyasa kutambanuka. Ndandakagara nechepakona. Zvanzi uri kukwata here? Ndikati aiwa dhiya. Zvanzi uri kukwata here? Ndikati aiwa. Zvanzi tambanuka hako. Getiwe varusape, anyime getiwe varusape, anyime getiwe varusape. Unozwa semunhu anengadhakwirira pa. Ndapinda mumabuya ndichingoti batwe nehope. Ndakamutswa nesaidi kiki yembama. Bandaona inga pane varume vakanopakata zvobo. Zvakati right. Takubata. Tona ane mukadzi wamukayo. Ndikati aiwa. Akasisa kududza zvikazi aiwa. Tona chingoti mbonde. Ndokuisa musanga. Ndinokusiya mujembo rekwarusape uko. Ndikati aiwa. Ndine chichomo wakuru wangu. Zvati chei. Ndikati baba namai vangu vakafa ndiri nherera ndidzireyo tsitsi. Iye